pamberi pedala mambo plasa zvisetandi zvikwadi zvikanchaza nemosha mwari mubatsiri wangu pamusoro mambo zvinodareiswa ri muno tingatiwo inonzi edwombare ndiri mwana wemunin'ina waedward mbare. Nyaya yandipisiwa panapa inhau yezvekunetsa mumusha. Mumusha medu mune nhau yemweya wengozi pamatsvagiro atinozviita nezvekunetsa zvacho mumusha. Kuti mune nhau yemweya wengozi kuzoita zvehurombo. Saka mukugara kwese kutoenda kumashure kwese uku tingati kumashure kwese pakuba hako kwakaitwa nababa wedu. Vana baba wedu ichibarwa vana baba wedu isusu vakapera kufa. Pakufa kwaita vaikomplainawo nenhau yekushupika nemweya wengozi vachishupika futi nenyaya yeurombo. Asi munhu yapombeva panyaya yengozi neurombo ndababa mukuru apo vanova ndo Edward Mbare. Tiri kungofamba mune zvainetsa mumusha maya meya. Ini ndakazosvikawo pakusangana nedambudziko rekuti mwana wangu akazosvikawo pakurwara. Arwarawo ndakafambawo semunhu angada kurapisa mwana. Ndakabata futani baba mukuru Edward Mbare. Mwana wacho akarwara zvisingazwisiki. Ndikafambawo nemi ndaifamba. Ndikadzoka kuna baba mukuru ndikati baba mukuru ndiri kufamba. Bati ndiri kubata zvii. Muri kunzi mimi makadeketera mweya wengozi pamwana wangu. Uyezve mimi muri kunzi makaromba mune gamba. Ende gamba iroro hatikangoti ngere kumbonzwa because waitomborikwira musha ichibikira doro uchidini ndichitokuruka mhuri yese kuti ndisekuru. But pakuzofamba ndakazoona kuti asisekuru. Right, tiri panyaya yemwana kurwara uyu. Ndaidoko ndakaenda inini. Ndakazoka ndibva ndaiyambira baba mukuru ndikati baba mukuru one mwana wekurwara uyu. Ende marwairo aita mwana uyu. Mukasandibatsira vanhu mukasasunungurawo mwana wangu kutofa. Baba mukuru akabvara pakati aiwa inini hapana chandoziva. Hapana kupera 4 days baba mwana wangu bvara. Mwana wangu afa ndakabva ndasvika ndikati baba mukuru mazona zvaiti ndaitaura zvezve. Baba mukuru akati nini waingotipomera hapana chandoziva. Inini ndakabva ndangoti hazvisinei ndakabva ndapinda muMozambique. Ndakafamba maprofita neng'anga one ndakafambira inini waita zvemweya ndakafamba pa9 ndichienda pandichidzoka. Right, zvadaro ndakabva ndazoenda kune ng'anga iita zvekubatisa badza so. Yaizi Mtandakamwe kwaMandira. Tasvika kweko handina chandakatsanangura vakonditora mamirenge akaita nyaya yangu sezvaidoti. Vangotaura kuti wewe musha menyu ndikuona mune mweya wengozi. Ndikuona mune hurombwa, mune mukuru arimo atazve hurombwa, une zvese hurombwa, magamba, zvitoma, chinyoka, mbububu, hapana type hurombwa asinapo. Vanotora kunogara pakati mbeke pakati seri kwembeke kune msasa so. Vandatozvisikana kuti handizvo. Ndikati ndinofanira nyaya mwana wangu akashayika ndizoti chii chakatora mwana wangu. Zvikazi wewe kwese kwakafamba iwewe. Ndinoda kukutora kuti mwana wako akadini. Izvo wakangodzwa ipo ndozvikuti pana mwana wako akauraya ndiani ndoba mukuru wako. Kana bangura kwani nharo ndomupumi. Ndakabva ndatoyashiwa ndatoona ini ana kuti ndakabva ndamunganidza village rese. Ndikati vanhu vese ndakaenda kuna support ngesabuku. Ini ndotora na bangura wangu village rese ri kuita umbo kuzwa zvondihwadza. Ndanga ito festival yangu. Vatadaidza village varangana. Vandapuma baba wangu awo zvipachena ndikati baba ndiri makauya mwana wangu. Ndambo kutora yasata zvinda kutora kuti apo. Right. Bati bangura varamba katanga ripanda. Katoenda kwashiri bangura kataiwa katingoite dusemuri. Vatatomuka pepe vatatoenda takaenda namukoma ndio mwana wawo na bamukuru apo nedzimwe mhuya takaenda kunanga kwekwe. Akasvika bamukuru vaatauri vawaposwa. Baba mimi mune zvakati vakudawo uramba. Ngasaka tisade kubatsira mutu. Vatangotsika saka imimi kana mutsika. Muri ure wairo kuti amusimi. Zvikazi handisini zvikazi right. Vachitanga kutauriwa marombero akaita nechakazototi arombe. Zvikazi mimi baba mimi mune gamba remamwinaro. Mune gamba remamwinaro. Akatanga kuzi mamu nechuma. Chuma muna ichagara nacho, chuma igara nacho muhuru. Nechumwe remamwinaro waizi hambi.
Tikazi mimi ndikuona hambiyo yamusina pamakaiseka. Iye bvarutsanangura tikazi hambiyo ndikati ndirima mumunda. Ndakazongoona ndisisina apa. Asi apo ndakatsvara ndikuratidza kuti tinotsvaga kuti yadonha papi panguva diki pandima doko yanga rima iyo akabva aishaya. Ndakazongosarirwa nechuma chete munhu. Akati saka mimi masawa nechuma makazochisepi. Zvikazi ndakachisa mataka. Zvika zvese izvo zvamakazviromberi. Ndipo akazobva amboda kutsika futi. Nyanga yedu pekasiwa kuti no imi ndavo makatanga mauraya munhu. 1975 makauraya munhu kunyanga. Mauraya munhu kunyanga, munhu akatanga kumufukira. Amufukira ndipo makazoita pfungwa yekudini? Yekuromba zvese izvi. Mwada kuti zvitenda pachena. Right, yotosiya inyaya yekumashure. Toya mumusha, vanhu vari kufa. Vanhu vari kupera mama. Vanhu vari kupera. Tingati tikatesa ipo baba tisatira baba tisapa. Takapera kufigwa newana. Kutotaura unyoro huno last week kune mwana wakatobva kuti akatobva kufusira mai macha. Apa ndauchitotaura hangu ndimi gosi ngara kutaura zvisika kunotogona kusvika na8 kudzosika. Tiyo zvizvi unyoro huno uyu akabva kufigwa nemwana uyu. Ndaita uyu yakabva kufigwa nemwana. Akafigwa nemwana. Mwana ena uyo hatingati 3 weeks ago. Tafa pati gozi mwana uyu anga ari mwana akarora mudzimai anga ino mwana wake. Ichibva uyo mushimida ino mwana wake anga inaye. Mwana uyu abvaita sei? Baba mukuru nemadzira wewe ngoti pagore kudati pafana nhiri watatu pagore nhiri watatu. Amene kuti mwana anga torwara panguva ichiyo mwana uyu. Ndianga ni mwana anga arwara anga topa Kristo mwana iye. Angaita iye wasina chetomba. Right. Bokuti akazoona kuti kuzvaramba vantu vodzime uyu wokuti akamhanya mwana uyu ndio kuchakazoenda kubaya mwana uyu. Tobata pamwe tikati mwana asiri wedu asi zvetikira mushabedu ngatimbozwa kuti chichaitika. Mwana enayo akangofa zvisina kuti mwana arwara. Mwana aitotamba seri kwemba netumwe twanazo anga ari mwana anga ne 2 years and up. Ari kuti atotamba seri kwemba nevamwe wana. Mwana enayo akango mai wacho atoripo pamba ipapo vakazodaidza mwana kuti ngendigese mwana. Akazoona mwana amutemo. Pane kadhemu kakari kusoka kasina chokufura ndifunga kungodzika akatosviki ndifunga isi 30 cm kadhemu ikaka. Patona mwana ari pamusoro petero. Mai atoti mwana wadini? Mwana wapinda mvura, mwana wadini. Kuti tichizotarisa kuti zera remwana nemvura hazvisi kuenderana. Mwana utodaidzwa vanhu ndozvaitika kuno vanhu toyaungana paya. Vanhu vaungana paya yapo. Puchizosvika wakuru. Wakuru wakati mwana kana kuti mwana apa nemvura zvechikwani. Mwana unozvimba dumu. Uye mwana kana apa nemvura tinofanira kuti unofanira kuva perspective. Saka hazvisi kuenderana. Mwana anga kubuda furo mukana. Saka sisi kana chitiko achina kuti gutsa basa yavanhu sabereki tataunoziva nyaya dzedu. Takavata apa wana baba kanga timbopinde futi munzira. Tobataenda kutakaenda. Tobatatosvika futi baba waya kwatobatwa kwikwi. Baba imimi chinyi hamusi kusiriswa nemhuri newana wenyu. Zvinombokudii? Tikati ndio zviri kwezvo tikatoda kumubvunza kuti baba kuti mimi mumbona zvizvi tosvikepiwo muchingotipedzera mhuri. Waningina wenyu wese makapedza izvi iye asarega. Awadio mukoma wasara ndio festival ni mana baba wadi. Oya baba mina. Oya tete. Ndini hatitora hapo. Ndio wega femina sara. Ndio wasara wali wega. Wamwe wacho waingofa usingazwisiki ba. Mavhiri ndenda panapa nokuti munozwa kuti munhu wafa. Mumushamedu mamwe nemurume anga nechipo anga ari principal nechi. Anga ari principal ndiye munhu anga tone mari to respect kuti ndiye atosinzira kuti. Wakatanga kuonana na bamukuru wezo bamukuru waita zveurombo waibika doro iridza ngoma waibika doro rawo tofanira kutopa munhu. Waibika doro tofanira kutopa munhu. Ndozva doro rikatobikwa panoda kutofa. Saka pakandokukwidzana na bamini wao. Wana bamini waingoti ari kuchikoro. Ungoti atobva chimwe kanomhanya kwenda kubva mutiti. Kutodona fano kubuda furo mukanwa ropa mukanwa kutofa. Pasina zvechingwa timwa wacho fano todi. Baba mini wachito mukoma ndizvere mukona mhuri yangu yatopera izvi. Mukususumwa kwaita bamini. Obva azifiti bamini wacho. Wadoneswa futi. Mukadzi wabva wadoneswa futi. Baba wangu nini bado niswa futi. Kozeta mwana baba mimi wakafa panosvika ngani? Waningina woyo.
Mbozi kuna ungana bano nomeni Shadrack Rogers kuita nati wane wanda wakaenda api zaudaro manje murongo wake uya akabva atanga kushisa munherera dzedzedzi dzasara dzisina vaberekisi nherera idzodzo kutambudzika mama ndo imwe nyaya yatotisimudzakeya panapa kumashure kuti akambodaidza muprofita tikambodaidzawo mandiwanza vaya vaya vemandiwanza yabva wasvika bvata akati baba mune zvakati nezvakati nezvakati bva watobvuma shuwa baba ime makapedzawo ndo bva abvuma bva ahaka umwe mweya wengozi yemunhu akatouraya mushemu mweya bva watobuda bva watotakota mweya wataura paya paya bva wakatotanga kubvunza iwe wati wapedza unhu musha muno asi iwewe wakauraya dini kaiwe wakabvatalwa nezita iwe ndinhingi wakandiuraya sososo bva zvawirirana zvikazi uchindotaura umwe wanhu wese wakauraya akabva atanga kutaura mazita ese wanhu wese vanofemiri kada wakauta namba yewanhu vakauraya vanosvika ma-70 izvozvizvi kuswera zuru mwana wemunin'ina wangu urapo urifara urapo mwana wemunin'ina wangu musi wechipiri ari kuchikoro akangotanga nekudonha ari kuchikoro zvisingazvisikiti watotsemuka panapa ropa ritobuda mukomba panapa ropa ropa kwakwada kutofa mudzimai keuti ikangorambawo zvakabva zvangorambawo tizozwita foni vane mamedhe muchikoro kuenda kuchipatara zvikazi endai kuhospital inini muna 2016 babawo wangada kundiuraya maurayire wangada kundiita ngekuti ndikatoti ndakarwara kurwara zvoa zvoita songe munhu ane chirwere hapana kunezwa kugadzirwa bari chondaita inini ndakangosvetwa ropa rese mumwiri kwakuta vanhu kwakufamba kwachifamba kwaikuya kwakusvika kwakudini kwakubatwa bamukuru babamukuru yabvazi mashingere kupedzisa mwana babamukuru yabvadi vanguzi hamiri bvatora ndinganga kuti iwewe mwana weda kuona ari upenyu ndopa ukachizoti ndakushote ndomomonyora sei zvikasi ndoite zvonhuita ndopa akabva auya bvaita sei bvaauya bvatondideketera kuti iyo chipambo change chichi bvatodeketera kuti iyo shamani chibva pane mukomanawo chienda padziro rako riya ndakakugadzira rese rekwemba yangu riya riya chiombonyora munhu chisiyana naye vandizora mishonga udidini umwita zvakaita zvizvo vandatoti akaita asi papa manje ndandatosvetwa ropa rese handisina ropa ndo ndakazoenda kuhospital ndo vandatengewa ndofunga ndakatotengewa 3 pints dzakati 4 pints 4 pints panguva chete ndakashandisa mari yasvika zvekuma800 US ndikatombomangara futi mamambo muno mamambo wanga uchirawo mambo wanga aripo kumashure kumambo kasi tika panyaya kuti timbofambe tikaise zvazvo kunetsa tasvika panguva yekuti tadofamba paya paya iyo bamukuru avo vakabva vati handina mari panguva chete atakaitawo era because atakangosungisa bamukuru chete vamwese vanga vasipoba avo vana vamwavo uchibva vati hatina mari because zvavanoita manje vangu ina kupuruka futi wafanao because ini ndakamboitawo kashopoka saka vanga ini ndakaromba uyo munin'ina wangu kuti wakatengwawo mota saka unonga unyepera wafanira kuti vakomana ava tufumi tonano tungetwe mishonga saka vakomana panguva vacho kuzvibhirivha. I think the point is clear. Yes. Ari baba ndiani sumuka right mazwa kuzawa ni mana mazwa saka muruti ndio naye yataura ye mwana yataura wakashaika ndakambouya pano achangamira mambo achigara uko aichangamire kuzi wewe izvo uri kuti ndiye akauraya mwana wako wakazona sei kuti ndiye akauraya wakadai kumangana kumapurisa wakamuchengeta sei sinomangana mapurisa haana kupindwa tibva tabva ikoko panenge pacho zvakutaura izvi manje izvi zvakutsoka mumasuru handipoti paipo pavo edvard mbara musatiendese kuti zvatakuhambana sewaizwa uri kunyepa here kana kuti ndizvo uri kunyepa zvese uri kunyepa ipo pavo ndingai ndichitaure sekuru zvakutaura vesezvo mumasuru
vakadaiza mandiwanza paumba mandiwanza uchidiko kuti mandiwanza bese mandiwanza anokuta bese akadaiza mandiwanza ovadini ovaya paumba ndikazi baba inini ndiri mune zvikunesa paumba ini handina kuramba mandiwanza kubva abuda panze panze pane zvikunesa paumba taura inini handina kuramba ndikati akati munazvo zikazi ngatichiende mberi tidini tibvise zviro kwabva wabvisa zviro kwabvaisa musana pakuisa right apedza izvozvo izvo pakutanga akatanga kutaura uyu kuti kwazi iwe ulibhiya nani uye iwo shamwari yangu uyepa kuzi ulibhiya namakoko uyu tutakadaro babva tabva ipopo mandiwanza akabvisa mese paumba zikati baba pamusha pada uchenuru paumba ndichenure mburidzi kwabva ndabatai mbudzi netimbura ndakabata mbozha yangu netimbura nejongwe paumba ndikati mbudzi idzi hadzidyiwi pai pamukwaba kwabva wachira chinhu chakaita chikofu kunze kwemukova mbudzi dzabva dzaurawa mbudzi dziya masadza kubva abikwa ufu hwangu mbudzi dzachonge dzangu wese wakaungana wese waisovaisa izvi zvitaura koma wese wakaungana wachibva wazvo zvapanda mwana wenyu manatsa kuzvizwa zvese handizvo takuchenda mumasure kuti isati dzokere mumasure ba tudaenda mberi zvapanda mwana wenyu manatsa kuzvizwa nyasa kuzizwa ndakuchitaura zvangu zvekutaura ndazvizwa mazvizwa saka dambudziko riri kuita rekufa kwevanhu muri kuti here hamuzvizivi zviri kuenda sekuru ipindurei muri kuzviziva here kana kuti hamuzvizivi ndiri kuzviziva kuti muri kuuraya vanhu kuziva kuti izomuriziva ngezvekuti saka pandafosora yasekuru regai ndifosora nyaya ndikuona kuti muri kuti imi hamusuzviziva zvataurwa zvese zvimanyepo kune matauriro amuri kuita muri kuti zvataurwa zvese ava manyepo hapana chamunodii chamunoziva saka zvataa kuita isusu kana mati hamuzvizivi tinotanga futi apa mambo pamusoro emapo saende mberi kwamambo yati kana mati hamuzvizivi watira kuzvizika totanga futi ngatitanga ndizvo here izvo asi pane zvinhu zvotaura mati hamuzvizivi apa mambo utwara zvautwana tanga titori mugiraundi namandiwanza wacho nambuya manyama tiri kutoita nezvondori mai baba sekuru saka tatitori mugiraundi ukautaura kumasure iwo apa anga akatounza mandiwanza mbuya manyama ungomuziva anga akatobvayo tikatopedza ikoko kuna mbuya manyama ikoko mbuya manyama akataura kuti uyo mwana uyu une join venture motikaiva pakufamba iyi join venture ingotaura kuti inoona mwana baba join venture ane join venture rei motika inopa kufamba iyi pasi join venture pane munhu akatsakatika wari kwanyamukwarara ndakuchitaura mati pane munhu akatsakatika kuti asakatsakatika muziiko wari kwanyamukwarara join venture wangu aine mari yavo yamajeka uyu aibva adhisapiwa right adhisapiwa munhu uyo ndiye wakubuda manje kuti manditimba pane chakabuda pamwana paibva vhara yeye wapi yei mwana wapi yei saka apa panobuda join venture munhu akaurawa uri kuzi marangwanda mbuya yeyo manyama ndiye akataura izvozvo zvatakuita hapana zvatoita because kana muti zvese zvasanangure mati hamuzvizivi hapana kana dambudziko mukomana takusvikira saka munomira panze apo mukomana achiuya mutangira futi pana panhasi mutangira futi pana panhasi because hakuna nyaya yenyuka ndeyekuti toda kuti nyaya iyi iite sei ijeke Alright, it's okay. Mira, garai pasi.
Toilet. Ndiani rusunguzamu. Ndimeme. Kuyaya. Anditete. Ya iba. I'm sorry, Dad. Ini sekuziva kwangu. Veronica Mbari. Takanga tiri 7 mumba medu. Saka tasara ndo first born. Ini ndiri 5th born. Awa ndiyo 6. Tati 7 saka tasara 3. Saka pakasheka rimwe gore patanonga 15 years. Pashaika last born. Yomafure mungu. Vashakira kwa mtara. Ndakaenda neawa, ndakaenda neawa. Kwega nini hanzadzi yedu iyo. Wava razvinhu bizada ukoiwa. Zvikazingadziende kupi. Ataenda kumusha. Taenda kumusha. Mbibva dzako ndakasvika ndati sekuru wari kupi. Sekuru handina kuona. Saka zvadaro zvakandidya mwoyo. Yobva ndabatikana zvakanyanya. Pakadonha mwana musikana, pakadonha mwana mukomana. Wesa matawa wesa wakafa wesa. Saka ndikati kutopera kutaurira koko tatosara 3 basi panapa. Ha, totozwa ngoma ndiyo baba uzanzadzi yakadini wakaromba ini ndakazvipira inini patakapedza patakakowa nhumbi ndakabva ndabva ndatadza urara ndibva ndataura ndo dzangu ndikati yoshamwari nyaya iri panapa ona tisasara tituza isusu pamwe uri parejesta nezvindiani baba nyaya irapange kuti ini ndazvipira kuti ndife ndazwa kuti chii chiri kutoa nzvimbo musha muno. Hanzadzi yangu yakavhakira kure ngoda vari iye atangiva. Ndakati nini mwari muchaditungamira kusvika chikwadi chadini chabuda pachena. Ndakabva namukoma 5. Unogona kukurira ngoma nawo. Ndakasvika mukadzi akarutsvaira moto. Unadidaita nini? Arutsvaira rota. Wabva ndati baba wari kupi? Ndati baba wakarara. Ndikati mwari mazviti anyi madini? Madigonesa. Uyo akangaenda kumunda adzoka kumunda. Wabva ndati vachenda kodini? Ndikatimutsira baba. Vakabvamu. Ndokuti sekuru awaiti kwazi ndina sekuru uri pai. Uri pamwe pakundimbudi akati nemachina nemutundu nesangana zvo. Inini sokura kwandakaita ini mushambedu izvozvo. Baba wedu anga asingadunganga pese pese anga asikaendi. Purazi zvaikaibikwa doro. Doro iro raibikwa iro rero. Pane sekuru atotanga kutoziva doro iro kuchisa inodo ndinofunga zvekupira munasa kuzviziva. Ndibva rachitswa. Saka masita anosekuru andaiziva. Ari musoro mangu ndaiziva. Saka ndikwana ndati sekuru inini ndauya panapa kuseni ndoenda kumba kwangu. Ini ndogara kumapara. Ndaenda kumba kwangu saka sekuru ndati ndiye panapa ndikuti nditaura nasekuru anobuda pai? Vanobuda pamurya. Sekuru anomutora nguva wakabva enda kwamba kaika seri kwamba kanotorwa. Katoa magamba ndizivi. Wabva enda kutora mutundu wake, vatora gano rake. Ina ndakapinda mumba, dhoo apa pane madhoo mairi. Wabva ndavhara dhoo repasi vandakorekeje vandagara kudhoo. Ndikati hapana kungobuda pa. Inini pamwe ndakufunga mweya kuti inini ndinofira panyama yamunhu zviro nani kuti hapana kusufa but tatopera. Saka zvadaro. Ndopana kati sekuru. Handina nguva yakutambisa pana kuti ndinotaura nasekuru vanobuda pamuri. Sekuru akavapfeka machira ake. Akavapfeka nengudu yake. Iva vatanga kubva atora mvura kuvaisa mukapu. Vakuda kujamba ndikagano kwake. Vada kuti pazera mvura ndikati inini handipazere mvura pa. No. Ndipazere mvura banditi. Kana ndunye pano nditaurire. Wabva ndadini paya. Ndopana ati sekuru garai pasi tadini totora kuwe. Ndopana ndakati panapa. Inini ndoda kutaura nasekuru. Asi ndinezvo ndotaura nebvunzo ndinobvunza sekuru. Sekuru yakabvaura. Kwava ndatora masita ana sekuru aisotora monga. Ndakati ndiwe sekuru kandiyadu here. Sekuru kwakwazi ari sekuru ari chimwazi. Sekuru ndiwe sekuru chimwazi here. Natetani? Nyambuya hazvingaiti. Pakati pana sekuru wayotwa kumudira sekuru. Pakati pa sekuru chimwazi na sekuru kandiyadu. Pakati pako ndi vanhu ndinotogona kutaura zvindodini zvinotaura panapa. Hapana chinhu chakataura. Ndibva ndanyarara. Wabva ndabvunza kuti same question. Hapana chinhu ndakadini. Wabva ndabvunza kuti kechitatu. Ndopana hasuka vanatora gano. Ndichibva ndaenda panawo ndati ukati yakutama ndungura negaro rako ri. Vana mudipfa pahuma dai ndakaguma. Ndikanditaura kuti handisekuru kandiyadere kana kuti sekuru yanitaura. Ndibazopedzisira ati inini ndakatoita zvinotorwa.
ndakaita zvinotohwa ndikatokwatohwa kupi ipopo ndakabatikana zvakanyanya ndichibva ndapanha mutundi wekubudisa mumba kubuda kunze kunzo iwa sekura vanhu vatauramba ma natwa wazobatika pakazobatika ndipakazoti sekura angati kudini ndikati sekura zviri kwamadhimoni sekura kuti kudini sekura kasika kusunga izvi zvimene kukhanya mumba iyi nandipupurewe vakubvaenda mukomana wayo vaenda kokhanya mumba iye vaenda koisa kudondwe pamumba kaya wabva kapiswa wabva watora mutundu uya ndiye noakandera ndiye akaperekedza kwamari yakanga yaizi mari yakanga ine mapere mbudzi yakasina zviguru zvibanganga ine ini ndada kuborewa futi mumba nemwana wangu zvidhoma zvavo yakuti mundiri mugozi ndikazombona yakudamara kuti mwari inana chikuroza beni mwari ndibatsire wabva waenda mari yanga amozambiki ndiko wakaenda sekuru dunyembera sekurongo I love you andiri ka asi zvito zvisingadimba zvito zveindiro zvisingadi utaura izvo kuda kutaura siyanani wakubva waenda mwana wengi wakaenda sekura ndakazoti awabva ikweya uyu munin'ina wangu kuti pakazobvuma kucheneni manje akudai honi natatanga manje saka waendawo wakabva wasvika kumozambiki ndati naito ndikatarodzoka umba kwamukurumidza ndada kuenda umba kwamukurumidza toemba kwam uyo wabva adzoka ndikatitore zvawafamba sei zvikasi akasvika kumakasvika mateni kai kumateni dzeusiku iyo kumozambiki kwateni kwazi wakasvika panganga yemari akati wakomana wako usvika kuseni kumasikisi akati yakutomangara dakushagarikiba ekwane mwoto wabvire handizviti wakomana wacho ndonani saka zvaka zvaitwa process iri kwazi kwava vatohwa mbudzi svipa wavhauraya mbudzi svipa iya hamena process wakaita process yemunhu uigwazva zvese ndito munhu uigwazva zvese zvikatwa mbudzi ende kuzoenda kovhumurira mangwanani acho ikweyo mwana yakandiro zvadini zvikazi kwazi panoda udini panoda uripwa nemombe ndikaitora mombe kudini wabva atora mombe junjo yanga iri mune mwana wabva wati nhabva wadini wabva aendesa adzokera dada zvapera vatati sekuru ngatiende futi konini ngatiende tine souzvara hapana zvasarira yati nhatanhanzvadzi yangu kana chika sekuru anga autosha manje ndikai sekuru atisa kurowa iba yekuti anga autoshaako mwana wanga kuti ndada kurowa itira kora musati ngati musaruye munhu wamukarova munhu hamuna zvadini hamuna zvemaitaba saka sekuru vatidzawo hwanda mubhanana vamutera mubhanana ndikati hame yangu buda ndakamubvunza mubvunzo yekuti iwe ukafa mangwana zvachemwa ndiani zvawatipedza wakabva achemwa ndibati waiti hangu hama yangu ndizvo zvinasati kwasiwo zvoendesa basa kakutoita udini tadara achipinda chechi aibva asara apinda posoni yanga apinda ipapo ndiripo ndinoti kushamiswa nezuro ndikufonewa mwana wati kwazi tete kuenda futi kwamambo paukuru akaenda kutora futi muoromo pakatofa mwana sondo apera saka hanzvadzi yangu yakarombo kuramba ikodo I think background tanayo tingaramba tisingotendera tichitenderera toona timove forward. pamusoro ndine zvishoma zvemabasa ndinambotsindira zvishoma zvemazvisarira zvichana yakusasa wanze kutanga kangotaura hangu umbowo huripo unandasirira hudoko doko umbowo huripo ngehwekuti baba mukuru waramba kuti wasuuraya vanhu mwedzi wapera muna December last year wakatobva kwana sekuru kumba kwemudzimai wavo wakabara navo vana kutaura kutaura tona sekuru sori ndindakauraya chinyi mwana wenyu wakatouraya chinyi mudzimai wavo akabara navo vana vese ava bvunzai vana vacho vakaperedzwa ngevana vavo kuti kana wake mukadzi aitogara naye wakabara navo vana wakatobva kwana tezvara kuti tezvara sori ndindakadini ndindakauraya mwana wenyu because kana utaura zvimwe zvese une mukana yekuramba asi zvati arambe zvekutaura zvino ndatendanga Mwana wacho titaure makaendere vana sekuru kungu mambo baba akati chii baba akabvuma mhosva yake
Yekuuraya Musembe mama. Okay. Kuwana tezvara zvarike. Kuwana tezvara hawako vari kwaRusaka. Okay. Baba. Inotaura makaenda ere kwatezvara? Takaenda. Makaenda. Sumukaisi. Takaenda mama. Makaenda mukati chiiko. Ndakasvika ndichitaura taura mwana izvo. Taura iti. Makamuraya sei mukadzi wenyu? Waimahamba. Saka zvaimahamba manje zvaiti zvimwe apakahora ndichipuwa mushonga yekuti zvimwe dzirape mukadzi isikaziba kuti ungokwaza mukadzi. Saka ndiwo wakamusira mushonga mudoro. Mubota. Wakamusira mushonga mubota. Mubota Saka wakuru nyaya iripo ka. Ndeuti tingatenderera tikaita sei. Nyaya iripo ndeuti nyaya dzenyu munodziziva. Asi chiripo nechekuda kubatsirwa. Asi kuti mubatsirwa munofanira kutanga mabvuma kuti munoda kubatsirwa. Hamubatsiriki ba kana musikaduri. Kana munoda kubatsirwa zvekuti mukuramba zvese zvasi zvese zvakanangana nemi. Munoziva zvinoita pamuda mukutaura chinhu zvinoita upenyu hwechiwanhu. Upenyu hwechiwanhu bamba. Zvinhu zvese zvakuinazvo zvinofumuka. Zvichasvika pekuita sei? Kana zvasvika pekufumuka hamurari babamba. Hamurari munoziva ndikuti kurara chaiko hamurari. Mune munhu wedambudziko kusvika mufe ende hamufi manje. Munofa mane 110 years. Asi musisarari musisanakidzwi neupenyu. Makuisha dai ndandofa hangu asi chekuuraya pasina pachinokuuraya. Chinhu ichi bambo kana wakaona unhu wana wachema hapana chinonakidza kugara muupenyu hwekuti munhu wese ari kukunongedza. Imi muchinongedza nezvinhu zvamunoziva asi muchiramba zvinhu zvamunoziva. Nyaya iripo bambo ndeyekuti muri kuda kubatsirwa. Muri kubvuma here kuti muda kubatsirwa? Ndinoda kubatsirwa. Yes, ndo zvine important here. Atenda kumambo pane apo mati baba hamurariba. Handikanga rimwe zuva wakasvika ndiri pamusoro pesapi ndiri kupfuurira sapi. Arara kumatenda aine bhurangeti rake anga ine mushonga mumaoko. Akati iwewe mukomana mukuru ndava nemushonga wekuti utaure pasi pemushaka maringe namhai wavo. Saka zvimuta kuti hamurariba ende kushuwa anga asitorara. Hachatorari. Right. Saka zvanda kutaura vakomana kuti nyaya ipere. Nyaya yenyu haipereri papi? Haipereri panapa. Nekuti baba wenyu kutaura kwamaita handiti zvinhu zvake haafambi nazvo zviri maomwe. Zvinhu zvake anochengeta kumba. Ndo kune zvinhu zvenyu kumba. Saka kana mabatsirwa panapa munofanira kuhambana nemubatsiri kumba kwenyu anochenese chii? Anochenese musha wenyu. Because else mukaenda kwamuri kuenda kwesoko hakuna zvamuri kuita because iye anongoenda wosvika wobvuma ikoko. Asi vakomana vake vari kumba hamuna zvamunovaita. Vandinga makazwa tete pawakaenda kuMozambique. Ani wakasvika kuMozambique achizwa vakomana kuti tata hatashika kare kwashata. Ani varikona. Imi mune mwina iyeka. Asi vakomana vake waendawo asvika ikoko akupedza makudzoka. Andi imi munozara kudzoka kusunga kwamuri. Vakomana vanenge vatosvika kudhara kumba. Saka chiri kudiwa kuti chinhu chiganurwe. Chinofanira kuganurwa else musha unopera. Chinhu chinoda kuganurwa because chakaganurwa musha unodii? Unopera. Baba zvamakuita vakomana imi kwamakatsvaga zvinhu zvenyu ndinokuziva. Munokuziva ka? Kwamakatsvaga zvinhu zvenyu munokuziva ka? Zvinhu zvenyu zvamuinazvo munozviziva ka? Munoziva tisi? Zvataura mwana ukotakaendesa mabhasiketi ndiko kwakabva zvinhu zvacho. Kwamakaendesa mabhasiketi? Haichazivi kuti pane zvinhu zvakasarira here. Ndokwamakatora zvinhu zvacho. Saka handinga mazuva kumwa. Kwamakaendesa mabhasiketi muri kuziva ndei? Ndokuzi nababa ndakatora ikoko. Saka izvo zvipandira ndichaziva kuti pane zvakasarira here kana kuti zvakamira sei. So what it means ndakuti imimka
mirirai mukomana ari kuya panze apa handiti mukomana yawo kutaurai wobva atarisa tarisa zvanotarisa wobva kutaurai asi ini chishowo changu ndechekuti ndaikumba kwenyu ndiko kuti musha uite sei because type dzakadai idzi dzinge dzakaisa hoko chinyi musha mese makachererwa mabhasiketi makachererwa chii. Yes. Nyaya iri apa chaichaiyo baba kungotitenderedza vanhu vauya pamba vakawandisa panotora kuti takaenda kun'anga takaenda takatoenda zveshuwa tikaenda nemombe neupfu takaita nen'anga iya but yakabva asvika manje vataura n'anga iya kuti zvinhu zvangu zvichinosvika izvo takaenda nazvo zvinoshanda zvakangopiwa kutova nen'anga because ndiyo n'anga yaitomuropesa vaitowirana vachiva vatidaidzana kuti mukomana nemunun'una n'anga yacho yanga ine mapere mbudzi maoko yanga akapera kuguka ine zvigurwe zvise saka iye aishandawo kuheyo anga ari muramba tsvina vaimhanya mano nemabhaniji nemishonga chichi ndo ukamahonga uri saka iyepo n'anga yemushonga asi n'anga yechikwere n'anga yakafa kana yakafa manje panonetsa manje ipopa ndo pane dambudziko mumbere vanhu vanoromba mukadzi wacho unobvisa aiwa israel ngatingoteedzere zvarutaura kuti azi murume wakafa asi mukadzi ndiye anobudirwa ndiye anotaura mukadzi ndiye anobudirwa asi mukadzi achiripo rai zvandoitaka ndichakupai mukomana wangu murunzwa here ndichakupai mukomana wangu wamunoenda naye pamunoenda ikoko mukomana ndiye achasvika achitaura mai avo zvatuka kuti zvinhu zvese zviri pane murume uyu musasamupe futi ba ngazvigadzirwa asi mukomana ari kuyawo achakubatsirai kuti mumusha macho zviite make sure zvaita sei zvaenda ende paari zvibve because auya kufunagirwa neropa akatoshaya ropa achafunagirwa saka hazvichaizvinofana kubva paari amene pamwe ngozi apa ngozi zacho zvinobva dziritungira uye akabva kuuraya asi mwana wemudzidza medupo aiwa ndosandoti mukomana ari kuyo anokubatsirai zvese zvachakutaura zvoita sei yes so ini ndinoitofara mbari kuri nyaya yarutaura kuti ndakatenga motikari chokwadi ndakatenga motikari asi ndakatoitenga mushure mekusenza ndadaro izvezvo akabva abvisa mweyo chikwambo iyoyo akatora mwana wake akamugadza pakuvaisa mutanda kamwe akazibata mwana akabata mwana wake akagadza agadza kudaro akabva ati mwana wayakura akatora mari yacho pawai waida mari iyayaka akayapa wakatidaidza pakayengwapo kubvisa mari haana kuzotidaidza paisusu kuti auye mwana yakurorwa because aizotaiti makurodza mwana yamakadii mamangaisira chikwambo iyo saka adaro akabva arodza mwana aya newana wake apedza kudaro akabva atora mhepo iyeye akanga akaisa pamwana wake iye kwakuisa pamwana wake nini izvi mwana wake uridonha atiri kuchikoro uridonha ari pakati pechikoro achidonha izvi ndirwadziwa kubi mukuru kayo izvi zvinotaura kunoku yanga last option mukuru kayo dai zvisina ndisina kuita last option yekunokuka pamwe ndakadai ndakati nini naye katibviri tizorore vana pamwana wako zvisasara tambogera zvakanaka alright baba ngatichoti wana wagare zvakadini asi bambo ndida kubvunzawo kutova kuti ivo vana vangu vavese nini wacho nini ndizvo zvakunditaurira ivova havana izvo vainazvira vana tati bambo imimi paunenge kuchibatsirwa tati pamunenge muchibatsirwa imimi kana paino mwana ane zvake zvakatakura uchabuda ipabhosha kuda kuti musha uite sei ubva wachena once and for all asi chekutanga imi chenai handi saka chimomirai ipanzapa mukomana wezi ndokubatsirai kuita sei mukuru vanonesa vanogona kuramba futi vakunakwadzisa vanotanga kukuramba aiwa hamuna kwanoenda ukomana make sure kuona kwanoenda vanouya zvondwa ivimirai kwacho Dochipondora, dochipondora tete.
Teachkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira.